Pamberi pekamera tisingasazivi kuti iskiti kana kuti reality. Gilbert Nyamanindi wakasvitsa mudzimai wake $10,000 kuti aripe, ari kuti iye this is atonement for giving you ichi cheblue. Uku Greatman asiyana naRasta vanga vachimuchengeta vachimubatsira mabasa ese. Hanzi Rasta vakufanira kuenderera mberi nelife yavo since vakasaina contract ye 3 years. But Greatman zvakare ari kutsvaka munhu anomudriver anopotazve achimusumudza achimuitira yese asi pasina pay. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Imikani tazomanya kakundoita last minute shopping mumashopu mutati chita kutsikirirana asi totendazve tauya takasengawo zvimaplastiki zvimaviri zvitatu. Alright guys, regai tingomanya tingotaura nyaya iyi. Sekuona kwenyu munofunga kuti mudzimai uyu imari yaakashanda iyewe here ari part of the content then waisvitswa ichinzi ndeyekuripa mhosva kana kuti iyi iri kubva kune maside hustle emukomana. Sekuziva kwedu kapo iyi haina kuti umwe anoita chake nekuti vanoshanda vari pamwe chete. Yanga isiri nyaya here yekunyaradza mafans nekuti vanhu vanga vanyanyisa kutaurisa. But anyway guys, ndo zviri kuitika mumastreets mainyati vakapiwa $10,000 ikaverengwa ketu mudzimai akafara. Pasina nguva pakazoiswa comment or post yakati ndakuregerera zvitema zvose 10,000 yangu momwe ndichaita zvandinoda kubva nhasi. Asi manetizens ari kuti imi tiri kukuzivai off the camera bamunini neunasi sister wamuri uyu muchatora mari yenyu beki. Angel Rulove Summers ati iye 10k in exchange for siki yema-rainbow colors. Kwete ngagare nemari yake. That's cheap. I do hope after the show, when the cameras turn off, you both are truly happy with the results of all this, because what I know for sure, money can't buy true happiness, especially if it's a payment to say sorry. Joy, make sure your tormented parents get a good portion of that money. If you even get to keep it, they deserve it. Summers vanotorevesa pamwe pacho unotoona kuti dee vabereki varipwa nekuti vakatozopinzwa munyaya iyi vakatukwa uye kuona mwana wako achirembedzwa zvakadaro woziva kuti akapiwa chirwere cheblue black yatakaita form 1 year. Aiwa guys, hazvidi kudaro. What did he mean when he said ndakupa mari iyi so that you can start your life? Oh, this why what was happening naimi kwesu tiri kuti vanhu vakatostarta life vari veseka vachibatsirana kuita basa resocial. But kana wakuti I want you to start your own life, what are you saying? Hey Joyika, dei wagona kutochangamuka wavhura hameno kuti chiko toti channel iriko asi baba vanongoramba vachicontrola. Joy aifanira kupa ma-updates kune yake channel. Ndapuwa mari yekuripiwa ndadai ndamuregerera murume tichiona kune yake channel inonzi mainyati izvekuti tonzi aiwa guys ndini Joy ndaposta chimbonditi hure. No, we can't say hurray to that. No. Asi Gilbert wati iye zvakare ari kuda kutenda Mwari nekuti awana kubatsirwa navamarambire. Mwari anoisa vanhu muupenyu hwako for a reason. Vatoonesa zvakawanda vamarambire semunhu mukuru vanokwanisa kuona zvatisingakwanisi kuonawo sevana. Chekutanga ndinoda kukumbira ruregerero semunhu wenyama. Ndinotadza mhuri yangu ndinoida. Ndabvuma kutora gwara recounseling. Tichange tiri tese murwendo uru nababa vedu vamarambire. Tinovimba Mwari vachatitungamira. Pane vose vakabatikana nenyaya idzi ndinokumbira ruregerero. Ndinovimba kuti muchandiregererawo nekufamba kwenguva. Mwari ndivo vanoziva kuti rwendo uru ruchafamba sei. Ndo kutaura kune musoro uku, kwete kuti vasingade kundifollowa ndezvenyu itai zvamunoda, inini zvekuudzirwa zvekuita necontent yangu nemuviri wangu nechi. Aiwa, musakangoba munini kuti vanhu ndivo vakakusapotai vakakusimudzirai pamwe pacho mukarambwa nevenyika. Mavhidhiyo enyu munongoisa mukaita kana 3 maviews zvikashaya. Falling is not failing mfana wangu. Let's move on. Now we are talking. Praying this has been a learning experience and hopefully to avoid such pitfalls as life changes will bring such. Praying that all gets better in every aspect. We all fall short and hopefully to rise stronger and wiser. And love and respect the mother of your children. A happy wife is a happy life.
vamarambire vainidiwa from day one, but iwewe ndiwe wakaita musarinya yekuda kuti hey, hatishadi kushanda navamarambire. Unotomeka sure kuti vamarambire vanoramba vari mulife mako, nekuti baba vavo ndo vakachibata kuti kubva pakuchatisa vanhu, kubva pakumeka sure kuti waroora, kudzosa life yako mugwara. Pamwe pacho maPhD aite achifunga kuti zvinhu zvisina musoro, asi Yesu zvabuda pachena. Unadzidza kuti munhu anokubvunza zvinhu pasocial media ise hama yako, ari kutoda makuhwa. Vamarambire ndo baba vako chaivo. Next time ukaremerwa Joy, enda kuna baba namai marambire. They will never let you down. No one is perfect. People learn from their mistakes. Go back to praying. Musakanga mwakaita kuti musvike pamuri. All the best. You bounce back, keep the faith. We want to see the old Nyati watakatanga naye. We all make mistakes in life. We hope wadzidzao. 2026 must be your great year. Vamwe takazoona vamanya namasasko vakamanya kuyadhi sister vakatsvaira vakaenda kurwizi. Maimira kuvari ko Cape Town uko. Pasina nguva takaona mukomana wadzoka zvemumastreets. Vanhu vamuri kuda vamasasko enyu aya. Vakomana veZimbabwe dzidzai mhani. Havana kwavanokuindisai. Tikataura zvetonzi kwaiti nejerasi. Anyway guys, regai tipedzise nenyaya yaGreatman. Greatman announced kuti asiyana naRasta, avo vanga vachimubatsira nezvese kumusimudza kumanya nedrive yake yemakumbo kuvanhu uye kumubatsira kudriver and everything that he needed. Ari kuti iye contract yavo yanga ichingori ye3 years then womuva on nelife yavo. Musakangamwe guys kuti Rasta munhu anga ine mhuri, saka nyaya yekuramba vachipusha dream raGreatman azvaiva pachingwa kumba kwavo. Izvi zvazoproviwa mushure mekunge Greatman zvakare anyora akati, I'm looking for a caring driver extraordinaire who is single. Please take note, no pay but lots of love and purpose. Must have a driver's license, valid and a heart of gold. My duties include taking care of me, helping deliver wheelchairs to those who need them. Ndokubva ati iye aisa namba dzake papo, akati vanodawo kuti vane moyo muchena wakareba, vanoziva kuti havadi pei, uyai mushandidzane naGreatman. Asi izvi hazvina kubata manetizens zvakanaka kuti nhai saka Rasta nguva yese vanga vachishanda for no pay. Vari justified if he wanted to live, nekuti hapana munhu anoshanda asina kubhadharwa. Alright, vamwe vasuggesta kuti Rasta dene vakapiwawo chero mota yakabva kuvanhu. Since mukomana apiwa Mahindra nehurumende, why achizoita undyire hwekusara akapakata mota mbiri paine munhu akamushandira 3 years asingabhadharwi zvachose? Asi achi iye musakangamwe chinhu ichi guys, mota idzi ndedzangu, ndakadzipiwa in different circumstances. Vari kuda basa chete ndivo vanofanira kubata Greatman. Pane vazonyora nemoyo vakati ivo, you received a Mahindra from ED and then went on to say ndezvenyu kuvanhu veZimbabwe who put together funds to get you a car after Wignell disgraced you. Then you insulted Fadzai Mahere who was speaking for you and on behalf of all disabled people in Zimbabwe. Now this happens. Where did you think you will end up? You need to humble yourself and learn how to treat others with respect if you want the same respect accorded back to you. Now you have been abandoned by Rasta, and that man was so hardworking and so loyal. You will never find someone like that again. Uchawana chakubira miraone. I can bet my pinky finger that all you need to do is to apologize to Rasta and pay him what you owe him for him to come back. But we all know you won't do that, will you? Pauchabirwa ndo pauchaziva kuti people with a heart of gold like Rasta are impossible to find. So nyaya yanyanyisa kubata vanhu, nyaya yekuti no pay guys. Nguva yese murume anonzi Rasta uyo anga achisumudza Greatman achimuitira zvese, achidriver mota, achinodhilivha mawheelchair, achiinda naye kumashows kwese kwaanopema, but asingawani anything. Musakangamwe mukomana paakaenda kwaDJ Ola akanotaura kuti pakupema pakuimba mustreet kwaanoita anowana 150 or 200 per day. Ukabatanidza mari iyoyo i 3000
dollars to 6,000 pamwedzi. Ukona kungoti rasta shabata neka 500 taka kana kuti bata neka 400 taka. Guys ka zvinobva zvaita kuti munhu asvike pakuti chero moyo uri wegold, chero chinzi gold haribayiwe nerust, aiwa pamwe rinotobayiwa. Anyway guys, vanoda kuenda kunoshanda naGreatman vane moyo murefu wakareba chaizvo, mubatei panhamba dzake. Thank you guys so much for watching, and please don't forget to like, share and subscribe.